pane mashoko anotagwa naLord John Oates anoratidza kuti he is a British member of the House of Lords. Anouya panapa achitaura mashoko achiti now we are going to freeze my relations between the United Kingdoms neZimbabwe until the ruling party yenyika yeZimbabwe and its regime respects media freedom and democratic principles. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti aiwa UK panguva ino yoramba yoti zviri kuitwa nethe ruling party ZANU-PF aiwa patiri kuona kuti iri kukodzeresa chaos nekuuya panapa ichiaresta majournalist vanongoita their work aiwa without violating any law. Vari kuuya panapa vachiti we are going to freeze our relations neZimbabwe. Nobody subscribe or like out on the bell kuchipinda mucourse panapa zimbabwe chiti the UK government must make it clear that no more relations with Zimbabwe will remain frozen until the ZANU-PF regime respects media freedom and democratic principles. Mashoko anoitwa panapa naLord John Oates apo vanoona kuti the first lady wenyika yeZimbabwe Amaozilia Mnangagwa she's going to visit London awa kunana June uko. Vanoendera mberi vachiti the call to action comes amid growing concerns about human rights in Zimbabwe, which remains suspended from Commonwealth. Zimbabwean activists in the UK are planning protest outside the Flare Summit, where the First Lady is scheduled to speak to highlight the country's human rights abuses. Baroness Mubarak had earlier sparked this debate, questioning the UK government's efforts to protect the journalists worldwide. Lord Oates echoed his sentiments, emphasizing that consequences must be imposed on the regimes that disregard media freedom and human rights. Tomashoko ari kubudikira achibva kuUK yatiri kuona kuti aiwa iri kuzama nepanogona napo kuliberata aiwa gari munyika yeZimbabwe those vari kuonekwa kunzi aiwa vari kuchiabusiwa nethe captured judiciary iri kuonekwa kunzi inongouya ichikupomera majournalist nevanhu vanenge vachibatwa pasocial media vachinzi they are violating malaws nematerms esocial media. Tudze mafungiro enyu wati kudii pamusoro pechiitwa ichi. Mina comment section penu mafungiro enyu. So subscribe or like, so turn the bell icon.